Iwe ndo 13 ere iwe ndo 13 makuda ndiboa manje bozi mimi kakana mamukuramba muchingondishedza muchingonditi wene chakati ndakugira zvinhu zvese makuda kuramba futi Funi kuti uri pono pengere. Hello? Tafoma musical. No pengere. Yo kwana iwe. Ndokutofona wakati. Yo kwana iwe. Kwana. Ndozvo ndakakutorera umusha izvo. Foni ino rero uripo. Ndasingazi. Manya unotenga ya time apa. Ndina futima. Manya unotenga ya time apa. Kukana iri client. Manje ndoziva kuti manya unotenga ya time apa uvharwe futi. Ya time yerudzi. Ndokurowa. Wesi ndokurowa. Manya unotenga ya time. Ndiro ndikuda bhati. Uchinjwa. Ivo. Mena ndikwereta. Mune ya time. Hello makadini. Tinofara kana muchifara. Taona mystical yenyu. Mudaiswa maketeni. All right. Kuchi Mount Pleasant. All right, mira tisvike ipapo. All right, maita basa. Maketeni chete. All right. It's okay, maita basa. Okay. Dema ndiudza kuti iri kuringa ngafonera. Basi ndokuro, ndokukwatura. Iwe. Tora ngatungedze zvinhu vanti. Tongedze. Mukize motaro. Ladies mfana rakapusa iwe. Iwe wesi. Unopengere. Iwe, waisa ma blinds room. Koma kitten roads. Kasika vhara apa shamwari. Time. Yemfana yoyoka, nchakusiya kumusha iwe. Man. Kasika Sakana deshana machinda. Sakana deshana machinda. Nyako zino sacho zakatika. Sakana deshana machinda. Asere wasu wate chawina. Asere wasu wate chawina. Asere wasu wate chawina. Kana mutane 15 years chiubarika chino. 15 years? Yes. But muti mune ayiri ndatiri hombe wesi. Murakadiki. Uyane diki. But muti mune 15 years kai matanga za marketing. Pesa maiti. Iwa tinamu asina kuisira yo. Ferdinand yo mona shop yake. Ferdinand inonzi peace security. Jimaka iserva Peace security. Janyeba we. Kumbaka wingi. Wingiti. Wingiti. Hapana kuisira chitore mabajati zongoota uri uri. Saka kuma wingi takaisira gasi hakuna makambani magasi takaisira akawanda. Kunaenda Mount Pleasant haiti kweso. Kwese utarowa kweso kukadero. Ananastana. Wakamupinda mu sana kusenda ba big company. Chatofondera mchembere chicho wena. Kanga nyadza dzinakidza. Matumuda chini. Yane poti. Iwe ndo 13 ere iwe ndo 13 makuda ndiboa manje bozi mimi kakana mamukuramba muchingondishedza muchingonditi wene chakati ndakugira zvinhu zvese makuda kuramba futi mumborani kwemimi language ipi language ishona ka ima mundifunza kuti language ipi ilanguage ipi pakuda sei tinotozvigona zvamuri kuita izvi language babase hapana kuti language yepabasa kuita sei ishone pane language yepabasa ndoipi iyoyo pana ndakakutora kumusha iwe ndiudzise basa pana azvingana basa rezindura pakambani pani pakambani ndipenyu kazvatinongoziva makundibvunza futi ndipani hamuzivi ndipenyu pana ndakufonera munhu akandipa achiti unondigonera ndipi kune foni imi zvandicharowa pabasa pangu aiwa ndinokurovai izvo shuwa ndinokurovai ini zvokujairwa ndo zvandisingadi nombozvida here buruka ipapo imichu yebasa apa tichinjani mone zvinobhowa sei kuramba uchitumwa ndipo chipikiri ndipo sanda buruka ipapo initoburuka pabasa pangu tingadei mashandiro isu tisi mamwekazi kapanapa makutotitonga munopedza makutosvika nekumba futi munojairira vanhu mini tombozvida here